Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Anzi makadii zvenyu mukoma Nashe, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu. Inini mukoma ndauyawo neconfession yangu. Confession yangu mukoma Nashe yakamira sekudai so. Ndakati ndapinda mumarriage, ndikangoti ndakangopindawo mumarriage nemasanga. Inini mumwoyo mangu ndainge ndatozviudza kuti I will never be married because ndainge ndiri munhu wekuti ndainge ndichingosangana nevanhu vainge vachingonditambisira nguva yangu. Mukoma handizivi kuti ndakadanana nevarume vangani. Pandainge ndichiri kuZimbabwe zvainge zviri senani, asi hii mujoni I just want to give a warning kuvakadzi avo vanenge vachangotangawo kupinda mujoni kuti be careful. Mujoni ukaita zvekutamba munhu anokutambisira nguva yako ende kurara newe haaregedzi kurara newe, ende achirara newe anenge achitokuudza kuti I want to make you my wife, but at the end of the day chinobuda dololo. Ivo vanhurume ava vekuzimu vanongozviudza kuti zvatakauya kuno kujoni tatongova mahure ende hatisi wife material. Vanozoti paya kana vafunga kuti vava kuda kuwana, vanobva vazodzokera kumusha vobva vazotora vakadzi vavo. So zvakaitika kwandiri mukoma ndezvekuti ndakabva kuZimu ndine heartbreak, ende heartbreak iyoyo ndo yakandikanganisira because dai ndakabva kumusha ndiri munhu ainge ari sober minded, zvimwe kuda by the time yekuti Mwari vainge vakandigadzirira marriage yangu, ndingadai ndakapinda mumarriage ndisinawo tumwe tunhu twekuti nawo twava kundikanganisira. Hanzi Mwari vanenge vachitoziva kuti gore rakati ndo rauchazopinda mumarriage, but isusu tinenge tichida kuzama kuti tinge tichimhanyisa Mwari. So kumusha murume wangu munhu wekuti ainge achindishungurudza, ainge achindirova, achindiitira zvimwe zvinhu zvekuti zvaigara zvichingondirwadza. Kudzamara ndega ndazoona kuti panapa kana ndikasatiza neupenyu hwangu ndinokwanisa kuzosvika pakutourawa chaipo nemurume. Ndokubva ndazotiza ndakatongoita zvokutongomubira mari mumba mainge muine $200. Ndakati mari iyi ndava kutoiba ini. Ndakabva ndazoba mari iya ndokubva ndazonosiya vana kuna mama vangu. Inini ndikabva ndazoshandisa imwe mari iya iyo yainge yasara ndikabva ndazouya zvangu kuno kujoni. Ndakati ndasvika kuno kujoni ndakabva ndazotanga kungogarawo neimwe shamwari yangu. Saka shamwari yangu iyi yandainge ndava kugara nayo handizivi kuti inhau yekuti iye ainge ava kusada here kuti ndinge ndichigara naye. Munongozivawo mapressures emuno mujoni. So ndakabva ndangoreader situation ndikati kuti tirambe tiri mabest friends it is so much better kuti ndingotsvaka pangu. Saka ndakati ndatsvaka pangu sezvo ndainge ndakakasika kuwana basa. Zvinhu zvikabva zvamboti dhakwei mukunotadza kubhadhara rent, ndo pandakabva ndazongotanga kungodana nawo nevarume vakasiyana siyana, ende vavariro yangu yainge ingori yekuti kana ndikangowanawo munhu 1 anenge achingoda kuti anoda kundiita mukadzi wake, then ndinobva ndagara naye. Ende ivo varume vose ava vainge vachindipfimba vaibva vatongoona kutoti mukadzi uyu akadzungaira chaari kungotsvaka imarriage. Then ndakagariswa hamena kuti mamarriage mangani muno mujoni, but at the end of the day chainge chichibuda hapana. Saka ndaizoti ndabatira pamuviri, ndakabatira pamuviri 3 times mukoma ndichingobvisa. Ndaizoti ndabatira pamuviri ndo dzimwe nguva pandaizongosangana nemamwe mamessages ekuti aingondirwadza, like the last guy uyo wandakagara naye, iye ainge akandiudza kuti nemudzimai wake vainge vakasiyana. Saka ndakazoti ndabatira pamuviri, then ndokubva ndazoona kuti foni yacho yainge yaiswa rimwe zipassword rekuti kana wega aumbofi wakarigesa zipassword iroro. But nekufamba kwenguva mukoma ndakabva ndazongobata password yake iya ndikaona kuti ndo madrowero acho ainge achiita. Ndakazoti ndavhura foni yacho ndokubva ndatoona kutoti inini ndini ndainge ndichitoitwa benzi, ende vanhu vainge vachitotaurirana vachitoudzana kuti kujoni hakuwanikwi vakadzi. Ndo mashoko ainge achiudzwa nehanzvadzi dzake. Apa ndainge ndatova nepamuviri kudhara. Pamuviri apa mukoma painge patova ne3 months. Ndikabva ndati zvino zano nderipi, ndokubva ndazobvisa.
apa ndichinobvisa pamuviri apa. Now it was the third pregnancy yandainge ndichibvisa, ende ndakazoti ndabvisa pamuviri apa mukoma, chibereko changu chakamboita nguva yakati rebei chichirwadza. Chaingoti paya pakunosangana nemunhurume ndainzwa imwe pain, so like munhu ari kuchekewa mukati. Ende ndaizoti kana ndichienda kumaperiods ndaiona kuti ropa racho parinenge richibuda rinenge rakazangana neimwe discharge, so inenge yakaita brownish, yakaita kunge hurwa. So ndakangofungidzira kuti zvimwe kuda ichibereko chainge chichingozvisuka. Zvekare ndainge ndichingofambawo kunana madzimai vakasiyana-siyana vachingondiitirawo tii dziya dzavanobikira vanhu dzekuti dzinge dzichicleana system. Then mukoma out of nowhere ndakatorivara zvangu. Mwari ndopavakabva vazodecide kuti it was time for me kuti ndinge ndichipinda mumarriage. Munoziva zvenyu mukoma, uyu murume uyu akazondiroora the day raakandinyenga, I was not even thinking about it. Ndainge ndakatomira zvangu musi iwoyo, mataxi ainge achitonetsa, ndokubva azongondipikawo up. Mukunofamba mukoma ndo paakabva azondiudza kuti I was really beautiful, and ainge achida kundiona zvekare. Tikabva tatoita exchange yemadigits, takati tachinja madigits kudaro ndo paakabva azondipfimba. Akati andipfimba, inini ndikabva ndazomubvumirawo mudenga denga. Ndainge ndichingozviudza kuti this thing it is not even going nowhere. Then ndokubva tazotanga manje kuzogara tose, ende ndakati ndagara naye kudaro, iye akabva ati ainge asingadi kugara neni kwenguva yakati rebei asina kuenda kunondibvisira something. Ndakabva ndangoti hezvo zvaari mashura, because I was used to that kind of life iya yokungoti murume anongogara newe obva angokushandisa zvobva zvatongovharana. I really got to believe this guy musi watakazosimuka manje tichidzokera kuzimu, ndokubva ndatonobvisirwa. Ndopandakabva ndatoona kuti ko inga one mukunofamba ndainge ndatongowirawo mumarriage. Dambudziko manje mukoma randakazotanga kusangana naro nerandichiri kusangana naro nderekuti ndiri kungoti ndikabatira pamuviri handiiti 2 months pamuviri ipapo panobva pazongobva. So now handichazivi kuti ndozvifambisa sei. I have lost 4 pregnancies now since kubva zvandakapinda mumarriage. Ende chinondirwadza ndechekuti ndinoti kana ndikabva pamuviri this month, the following month ndega ndinotanga kutonzwa kuti panapa ndatobatira pamuviri. Saka handizivi kuti is it healthy kuti munhu unobva mimba dzakawanda kudai. Ndava kutya kuti zvimwe kuda the more yandicharamba ndichingobva pamuviri, maybe ndichazotosvika pakuzototadza kuzvarira murume uyu wandigere naye, murume wekuti akandibvisirawo mari yekutotiwo ndinotonzwawo ndichitodada kuti ndakabvisirwawo mari yakawanda. So please ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe, ndozvifambisa sei? Ndomuudza here kuti dambudziko iri randiri kusangana naro it is because of 1 2 3, ende ndinokumbirawo kubvunza kuti kana ndikamuudza, let's say ndadecide kuti ndinge ndichimuudza kuti kumashure uku ndakambobvisawo dzimwe nhumbu, ende ndiri kufunga kuti kubvisa kwandakamboita nhumbu in the past ndo kwava kukonzeresa kuti ndinge ndichisangana nemamiscarriages ose awa. Iye murume wangu uyu anongofungidzira kuti ndakangoita miscarriage ka1 because mushure mekunge ndaita that miscarriage ndakabva ndazotaura neshamwari yangu, because shamwari yangu ndiyo inoziva kuti kumashure kwese uku ndainge ndichimbobvisa pamuviri, nayewo munhu wekuti ainge achitobvisawo pamuviri. Saka tinenge tichitongozivirana magaps edu. Saka akabva ati never make that mistake again yekuti unge uchizoudza murume wako kuti pamuviri pabva, because mangwana kana ukazotadza kumuitira mwana chichazongogara chiri chituko. So mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo kuti kana ndikaudza murume wangu kuti already ndatoluza vamwe vana vatatu mushure mekunge ndaita miscarriages, haazondirambi here, ende mune ramangwana achizovi chituko here. Ende should I tell him kuti titange kufamba tizive kuti vana avo vandakambobvisa kuti ndo vari kukonzeresa here kuti kana ndikangogara ndabata pamuviri nhumbu iya painenge ichiumba ibva yazongoparara. Ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe because I am highly stressed.
Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi please ndibatsireiwo. Madisadvantages acho ndeapi kana kuri kunzi ndikaudza murume wangu kuti inini kumashure uko tisati tava kugara tose nekurwadziswa kwandainge ndichiitwa nevarume vose avo vandainge ndichigara navo, ndainge ndichizogumisidzira ndongobvisawo pamuviri because ndinenge ndichiona kuti munhu wacho andimitisa munhu asina kana future neni. So out of desperation ndaibva ndazobvisa pamuviri apo pandinenge ndiinapo. This I did so many times, and now kubva zvandazogara newe nhumbu dzacho dziri kuti dzikangobata then dzinobva dzazongoparara. And tell me the disadvantages, guys. And so please let us try to assist here in the comment section. Rekedzaiti pataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadai zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu. Inini mukomanashi kubva ndikangoti kubva ndichiri mudiki, ndichiri musikana wechidiki, ndainge ndakangozviudza kuti handidi kudanana nemurume anenge asina kana mari. I would even select, handina kana kumbogara ndadanana nemunhu wekuti ndingati anenge ari in the same age group as I am. Ndiri munhu akangodanana from a very young age, ainge achingodanana nevarume vainge vari vahombe kwaari. I was always chasing after money, and that is what I enjoyed about guys avo vainge vaine mari dzavo, even though they were the almost age of my own father, but vanhu vainge vachindipa mari. By the time mukoma that I was 18 years, ndainge ndatodanana nevarume vakawandisisa. So because of sezvo ndainge ndiri mwana ainge asingateereri, then amai vangu vakazosvikawo pakuti vakabva vazoita give up on me. Mama vakabva vazondidzinga. Mama vakati vandidzinga kudaro, ndakabva ndazoenda ndikabva ndazotanga kugara nasisi. Saka ndakati ndava kugara nasisi kudaro, bankuruwo munhu ainge achingofarirawo zvevanhukadzi. One day ndakati ndichikoropa, then bankuru vakabva vazongotanga kungondiudza tumwe Saka one day ndakati ndichingotokoropa zvangu, bankuru vakabva vatanga kundiudza kuti vainge vafarira izvo zvavainge vaona pandiri Mushure Mekunge, vangokaruka vapinda mupassage. Inini ndakakotama ndichikoropa, ende hatina kana kuzombotora nguva. Inini nabankuru takabva tazototanga kutorara tose. Pandakaona kuti inini nabankuru tainge tava kurara tose, ndakabva ndati zano nderi. Pandakaona kuti inini nabankuru tainge tava kurara tose, ndikabva ndati handidi hangu kuparadza marriage yasisi vangu because I love her so much, even though ndainge ndatoziva murume wavo. Ndakabva ndati it is far much better kuti ndinge ndichibva pamba pasisi. Pandakazobva pamba pasisi, I was now 23 years old. Ndokubva ndachizotanga manje kuzowiriranawo nevamwe vakadzi avo vainge vachiita zvekutengesa miviri yavo, but chihure chavo chavanoita hachisi chihure chekuti munhu anoenda kunomira mustreet. Rather what they do ndezvekuti vanotogarawo kumasebab, then ivo vanoita zvekuvingiwa nemaclients avo kumba kwavo. So ndakabva ndazotanga kudzidziswa. Ndakati ndadzidziswa kuti how to operate this business, ndokubva ndazotangawo kubatawo maclients angu mukoma. So mukunobata maclients awa ane mari, pane umwe akazonditora akabva ati iye ainge achida kuenda neni kuCape Town, nekuti kuCape Town ikoko ndo kune imwe imba yake yekuti kana ari pamavacations ake ndokwa anenge ari ikoko. Saka akabva azonditora, and it was the first time for me kuti ndinge ndichiendawo kuno applya a passport. Ndikabva ndazotoitawo passport, ende tikabva tazouya kuCape Town. Takatongouya nendege, ende nguva yacho yatakauya nendege inguva iyaya yekutoti ndege yainge ichiri kutoshamisira ende yainge ichidhura chaizvo. Takabva tazoburuka, then we went to his house, but takati tichinosvika mumba muya mukoma, ndakabva ndaona kuti there was just something that was wrong, because even imba yacho pairi pacho panotongotyisa. Saka takati tichinosvika pamba pake mukoma, ndega ndakabva ndangotanga kungonzwa ndichingotya, not knowing kuti why ndainge ndichingopindwa nemweya wekutya. The first night iye akabva abuda akandisiya mukoma in that big mansion ndiri ndega. All that I did ndezvekuti
achiri masikati paakandiudza kuti he was going somewhere for a business meeting chat whatever. Then inini ndakabva ndaenda kukitchen ndikabva ndatora microwave ndikabva ndatora nezvimwe zvikafu izvo zvandainge ndichiziva kuti usiku kana ndikanzwa nzara ndinokwanisa kuzotora ndichidya, because for you to get out from the main bedroom uchienda kukitchen unotofamba, panhu pacho panotoita sekunge panotoda kutokwirwa kombi chaipo, because the rooms are just many. The mansion, it is quite big. Saka ndakati ndiri mubedroom kudaro handina kana kumbogara ndabatwa nehope. I am talking of someone wekuti kana ndikangotanga kuona movie ndinobva ndatokurirwa nehope. But throughout the night mukoma, usiku hwose ndainge ndakangosvinura kudai, so ndakangotarisa TV. Ndaingonzwa kuti panapa kana ndikangorara chete upenyu hwangu hunenge watopera. Zvadaro mukoma, munhu the following day haana kudzoka. Zuva rechi3 munhu paasina kudzoka, ndakabva ndaona kuti it was far much better kuti inini ndinge ndichiita zvinhu zvekuti zvinokwanisa kuzondibatsira, because foni yake ainge asingadayiri, ainge asingaiti sei. Saka ndakabva ndangozviudza kuti maybe munhu uyu kwaaenda kwacho ari kutoita something zvinozokonzeresa kuti inini ndinge ndichizouya kana ndikaurawa. Ndakasvika pakutiza, murume uyu haana kana kumboita get back to me, and ndakazoti kwapera 1 week ndainge ndatova in communication already nedzimwe shamwari dzangu idzo dzandainge ndichiziva kuti dzainge dzichigaramo muCape Town. Saka ndakabva ndazovatsvaka muCape Town muya ndikabva ndazotaura navo. Saka ndakabva ndazotaura nemamwe maschoolmates angu andainge ndichiziva kuti ainge achigaramo muCape Town over the Facebook. Vanhu ndokubva vandiresponda paya, ndikabva ndavaudza kuti neniwo ndainge ndiri muCape Town. So ndakangoti ndaenda kunoona imwe shamwari yangu uyo ainge achishanda pane imwe restaurant. Ndikabva ndatoti inini kuti ndinge ndichidzokera kumba uko kwandakasiyiwa, I do not feel comfortable at all. Ndiye wega munhu wandainge ndakangoudza nyaya iyi yandiri kukuudzai right now mukoma Nashe. Ndakangotiza, and baba ava chinondinetsa ndechekuti even though ndakavatiza, it has been 2 years now, havana kana kumbogara vanditsvaka. He never contacted me again on WhatsApp. Kana parise paapp unotovaona vatori online, but he has never spoken with me. Ma WhatsApp statuses angu vanomavhura. Ndikangoisa picture randinenge ndaisa, he is the first person to open up my statuses. Kutaura neni havatauri neni, havana kana kumbogara vandibvunza kuti ko zvandakakusiya mumba mangu ndikazodzoka usisimo mumba mangu, ko wakazofungei, kasi pane zvawakasiya wandibira here? He never said anything. From there on mukoma, zvinhu izvi pazvakaitika muna 2020 ndakabva ndambozviudza kuti it is far much better for me to live a life whereby handiiti zvinhu izvozvo. Ndakatombosvika pakutopfekawo gemens ndichitozviudza kuti ndatova madzimai akakwana, but munhu kana uine kaunhu kako kaunenge uinako, ndiriko kumasowe ikoko mukoma, the pressure that I was getting because of my age was just too much. Ndakavhiringidza maprofita misoro yavo kudzamara ndazotoita zvekutodzingwa pachechi ipapo. Ndakaita zvekutomiswa umwe musi tiri kuchechi neumwe muprofita uyo wandainge ndaramba, because akauya kwandiri akabva anditi ndinoziva kuti ningi wakamupa, saka inini neniwo ndikuda kuti unge uchindipa. Ndikabva ndati mabhora enyu mudhara imi, munofunga kuti ndinongofamba ndichingopa munhu wose kani. Saka vakabva vazoboyekana because ndainge ndavatuka nezvemubhurugwa. Saka the following Sunday takati tiri kuchechi, ndakangokaruka vangodana zita rangu pavainge vachiparidza. Saka ndakati ndamira pamberi paya. Saka vakati vandimisa kudaro, ndokubva vazotanga kufukunura masecrets angu ose. Ndikabva ndazodzingwa muchechi. Ndakadzingwa muchechi kuita kunge imbwa mukoma. Anyway, ndakabva ndangozviudza kuti handikendenge. Ndikabva ndazongoramba ndichingoenderera mberi neupenyu hwangu. Kaunhu ikako mukoma, ndinotoona kutoti mandiri kari kutoramba kubuda mandiri, because ndiri munhu wekuti kunyangwe ndikapfimbwa nemunhu anenge andipfimba, the first thing that I look is the phone that you will be using, the clothes that you will be wearing, especially the shoes. And bhutsu dzemunhu ndo dzinokuudza the level of wealth. I am talking about a man whereby kana akapfeka bhutsu yaanenge akapfeka inenge ichitonhuhwirira unyowani.
That is what I look at kana murume akandi approacha. Ndinotarisa bhutsu yake kuti bhutsu iyi ine mazuva mangani yabva mukuburitswa mushop. Kana yango benda mbichana, then you know kuti this guy munhu ari kutongohadhira life. And I don't know kuti ka attitude aka ndingakaburitsa sei mumwoyo mangu. Please, when you post my story, just tell me so that I can follow through in the comment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi nemwanasikana uyu, you are the second person that I am telling this confession.